musabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwade muri yeZimbabwe rikandipinda ndiri mukati mekufamba nekufafedza muri yeZimbabwe musakanganwa. Ndine nyaya ndikataura yepano wagweru, nyaya yekugweru muri yeZimbabwe. Ya baba akagari mukati mekuti izvo pagore rega rega anoita bira raanoshvedza vehukama vachiungana ipapo. Anenge asina kuuya zvake anototumirwa mari kuti muuye. Family imba imwe neimwe aitoda kuzama kuona kuti yauya, kana vasina mari aitumira. Icho kwadi Papa Papa. chinzwe nyaya ndinayo panapa. Ndine nyaya yepaDharonjo panonzi paHunyani Pit Farm. Yemurume akambotora mari yemukadzi ndokubvarwa pasi achibva aenda, ndokudzoka ndokudetsera nemukadzi ndokudzoka zvakare kwazvakazopera pakazoita rufu. Murume azviyenga mukati uyezve apisa imba. Ndinayo Hey, akasvika pakutovigwa. chiko. Ndine nyaya yandinayo yekumudzi muri yeZimbabwe yemutumbi baba vakafa muna October kunyika yeZambia. Vakazounzwa mazuva ivano 2-3 kumushakuru kwachinzi vakafa kare, vakauya mutumbi wakaita zvokuomeswa. Nezuro yange ribatwa puraifu bata mfupi vari mukati mekurisana nekurovana pamusoro pemashoko ekuti vamwe vana vari kushevedzera nevehukama vachibvunza kuti sei makagara nguva ise munhu akafa musingatizivise, uyezve hatina mwedzi makanga tiri parufu takasangana tese taitobvunza kuti mudhara vari sei muchinji vari bho iye munhu akafa. Nhasi mongweri kana masvika panapa nemutumbi muchiti munhu akafa, Vanhu vakatombosangana ava pakatomboita rufu. vachitobvunzana. Makadii nepese panosangana vanhu vanovhunzana asipo ka Yes. Zvikanzi aripo mudhara. aripo Apo munhu akatofa munhu kudhara. akatofa azova yatoomeswa izvezvo. Hey, Pakati pevanaiva pane mashoko aripo kutaura kwandita muri yeZimbabwe munhu aida kuvigwa nezuro. Ndakaita mukana wekutaura nasabhuku, sabhuku akandipindura zvakandipindura, asi pane mumwe wani mwana anga asipo, anga asingatozivi kuti baba vake vakafa. Paakasvikepo vakada kurwiswa nekurohwa nevamwe vana, zvikanzi mirai kuviga nasabhuku, regai ndichiedze mambo. Izvozvi ndakamirira kunzwa kuti mambo pawasvika vachati kudii, ndo vakamisa basa iri. ya pakaipa Boshongora akaloda, Boshongora akatakula. Muri yeZimbabwe ndakambotaura kuti kune chikoro chine vana vari kumanifesta pari kufungidzwa kuti pachikoro pane satanism. Vabereki pachikoro kusanganisa SDC school committee yepachikoro ndokubva yagara pasi ndokuenda kune vaministers ese anoda kuti vadzidzisa kuti tingaita sekuti pachikoro panapa paiswe chinhu chinocleana panapa cleansing pana pachikoro. Ndokubva vaenda kuprimary and secondary education, ndokubva vaenda kumapurisa, ndokuenda kuna mambo, ndokupiwa tsamba yekuti panapa sukai gezai nzvimbo ndenyu. Go ahead. Nioroshi Go uri ahead, bhineko. cleansing. Ndaivepo nezuro pachikoro muri yeZimbabwe kusanganisira nemapurisa ZRP, Zimbabwe Republic Police, vakatouya vakatobatawo zvinoita kuti kana vanhu vachiita noise vaite basa ravo ndokusvika paine runyararo. Asi zvakazoitika zvimwe zvacho ndiripo Zimbabwe. Zvakaoma. Ma1 ma4 pounds sando aibuda, vana vachibudirwa. Ndaisazviziva kuti munhu anomhanya kudarika mota, munhu anomhanya kutevedzera mota kuchera paizi. Kutaura kwandiri pachikoro apa pane mumwe mudzidzisi akatotamba usiku akarowa pasi. Akatiza. Handizivi kutiza, pane mudzidzisi akatoenda nezuro kwaive nemwe imba yairwa nesando munhu ari mukati. Zvandiri kuita izvi ndinopupurirwa nevemutemo vakanga varipo kusvika vatomubata munhu but vachimubata kudai so vaiona kuti hasi munhu watakabata. Zimbabwe yamirira vanenge vachida kuzokubatai kuti vakupei nyaya pamwe chete nekutsvaga nhamba dzavabatsiri munobatika sei. Asi pari kuitika zvinhu pachikoro mukoma KB pana godobori acho ripo, ndiye ari kuzama kugadzisa chii zvinhu izvozvo. So muri yeZimbabwe unoda kundibata, munondibata panhamba dzisina chipomerwa. Ndati nhamba idzi hadzinyaya dzisibeduwe, inhamba dzine uchapupu dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Mukoma KB zviri muZimbabwe zviri kudakidza. Madzimai 3 vaende pamvura vaungana vakukona naipapo zvikanzi iwe ndiwakadyanengi, zvikanzi unoni ndakadyanengi but iwewo futi ndiwakadyanengi iwe. Hama dzevanhu vachiva dziripo vachitorwisana mberi kwevanhu kuti iwe wakadyanengi, zvikanzi newe wakadyanengi, newe wakadyanengi pachena vanhu vakateerera uchi. Saka ndinge kachikwana uyu ndinge kachikwana zvichibuda pavanhu vakadzi 3 kusanganisira muzukuru wasabhuku, mwana wasabhuku. Sabhuku Kudya kwanga kuchitaurwa uku. vanhu vakafa vari kutaurwa. Kuroya here. Ndofunga ndiononzi uroyi. Zvese izvi zvakabatwa nevaisabheo 5 minutes kuti tinzwe nhau nenguva dza10:30. Ndechipi chipfupi chamungati turu chamungatange nacho? Ichokwadi muri yeZimbabwe rikandivona pina ndiri mukati mekufamba nekupapata ndichireva kuti izvo ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yandinoshevedzera kuti murehwa kunove kwandanga ndiri nezuro. Muri yeZimbabwe pane chitiko chakaitika mukati menzvimbo yekwaMurehwa yokuti pana amai vanorarama
ndinotamba kuti mukati menzvimbo iyi amai vandiri kutaura ava vanorarama zvavo vachiita basa ravo nokuita zvinhu zvavo, asi chokwadi chiripo ndechekuti mhuri yeZimbabwe amai pavari kudadaro vane mwanasikana vanogara navo, mwanasikana nda zvekutengesa akasiyira chikoro panzira, asi vagara kudaro mhuri yeZimbabwe amai vakaenda kunotenga TV, ndokubva vaine TV yavo yakakura zvikuru sei, ndobva vauya nayo pamba, vauya nayo pamba. Amai vaamai ava vanga vatori ne1 week vari pamba, ndigogo amai ava vanobva munzvimbo yekwamutoko, mwana ndiye akazotama achienda kunzvimbo yekwamurewa awana stendi yake ikoko. Asi mwana ekugara kwaari kuita haana murume, anogara ega nemwanasikana wake. Amai ndokubva kwamutoko ndokuenda kumwana. Amai ava ndo vaimbochengeta mwanasikana uyu akugara namai vake. Amai vasati vaona stendi ava vachiita zvekusenza mabasa emumba nezvimwe, mwanasikana wavo aigara naamai vavo kwamutoko. Pavakaona pekugara ndokubva vati mwanasikana chiuya tigare tese, unenge wati kurei uchiwanawo zvekuita nekuti ndakuonera munhu anokuitira basa. Saka mwanasikana wanoenda kubasa achidzoka pamba paamai kuti vatanogara nani naamai vake. Inzwa Zimbabwe. Amai vanga vane 2 weeks vauya pamba kwamurewa kumwanasikana wavo nemuzukuru. Vakauya vachiti mwanangu zvinhu hazvina kunimirira, ndine mari yandiri kuda, ndine zvikwereti. Zvikanzi mama hazvina kushata, chigarai pano nokuti inini ndinotamba round. Saka mukadzokera zvinotora nguva, chigarai. Musi wachina last week mucheka last week musi wachina mwana akavimbisa amai kuti raundi iri kuda musi weFriday. So zvakatika pamwanasikana uyu akabva apiwa raundi musi wechina manheru. Vanhu vakangoti mangwana sezvo ari mangwana rikatira ritakupa. Amai vanetarisire kuti mwanangu ari kupiwa mari mangwana Friday, paanodzoka kubasa mangwana Friday achandivigira mari ini Saturday ndichienda. Mwana akabva apiwa mari nemusi weThursday akuenda kumba, akaenda akatakura mudziyo wake weTV, akatakura TV achisvika pamba. Mama mairi TV ndivanosvika neTV mumba. Amai ndokumira vakabata muchiuno zvikati chavakafunga mupfungwa dzavo ndezvekuti hapana chani chawana apa. Mari yese yaenda kuTV, yaenda kuTV, yaisiwa TV mumba. Muri yeZimbabwe tinokura zvakasiyana. TV ndogona kuti tora makore sati yaiwana yotinge tisina mari kutenga, yanga iri ngombe. Ndokunoshedza mwana komana mumwe akanzi uya undikonekitire uchi TV yangu. Ndokubva auya mwana komana paakabuda achiti aiwa pane chinhu chandiri kuda chiringandibatsira panapa, rega ndibude nditsvage panze. Mwanasikana ndokusara imomo, TV ndobva yaduka, ichibva yaputika kudaro mukoma KB. Mwanasikana ipapo ndokungoti ndine chinhu chandirwa muziso, panguva iyoyo mwanasikana kutakurwa akananga kuhospital. Kubva musi weThursday mwana ari muhospital haasi kuona, arimo. Mai vake panguva yekuti yei kuchema ndivaiwe achatika pamwana wangu chii kuda kumhanya pane kudziwari wane hana ndirika ndokuita senge munhu atsika mugomba ndiye gumbo. Munhu agere pamba ipapo izvezvi ndiwo mbuya vaya. Mwanasikana akaiswa plasta, mwana wakewo haasi kuona, vese vakakuvara. Hanzvadzi yaamai vari pamba pano anoitiwa sekuru nomusikana uyu ane mwana wake pamba padonha TV. Ndobva achidza sekuru uya kuno kumundibatsira. Sekuru akati aiwa azvisi zvegezvi, regai titsvage. Zvikanzi ndiri kwandinoona mata sekuru, iteme vashedzi vayo kunoko. Ndokuuya vachisvika paya zvikanzi ini zvandiri kuona panapa ndisindika zvitaura herini. Zvikanzi chii? Zvikanzi vari panapa ndipo zvikanzi nhai mama makanga vavimbiswa mari nemwana uyu, iwe mari yakavimbisa mama iri kupi? Zvikanzi ndinayo. Zvikanzi mama pupura imi. Amai vakapupura mukoma KB. Zvikanzi hazvina kundifadza, hazvina kundibata mushe, ndine 2 weeks ndiri panapa. Anopinda kugedhi akabata TV, ndakauya panapa ndini ndakarera mwana wake uyu, mari yandiyazopiwa ndeipi? Zvikanzi mwana ari kuti mari anayo. Zvikanzi no problem, ndichagara panapa kusvikira aita right. Anoita right, musamuendese kuchipatara. Regai tizonzwa kuti chii chakazoitika
icho chekwamurewa pari zvino nditenderei kati mbonzwa kanhau zviri kuitika munyika pamuchete kane kunze kubudikidza kane nhau muntundi watonga pabodzikana nambia chifukwa chakuti nthawe zacho go pana 10:30 chekwamurewa matimimi mwanasikana uyo anga achigara kane mwana wake achibva ashanyirwa na mama nyakubereka vasvika kuya zvikanzaiwa zvinhu zvakadzvanyira kumusoro setsvimbo ndine chikwereti zvikanzi mai don't worry pane mari yangu yeraundi yandichapiwa mwana paakapiwa mari yeraundi achibva atenga TV asvika kumba TV ichibva yaputika pane zvakazoitika ichokwadi muri yeZimbabwe TV yaputika kudarika kuvadza mwana akatakurwa akaendeswa kuchipatara ari muchipatara amai vari mukati mekufamba kuti gaindiudza next ndozvaitika panapa amai vachifamba chivakanganisa kutsika kureva kuti mwana akaendeswa muchipatara amai zvakare vachibva rwara kwakazoitika ndezvekuti akafonera sekuru hanzvadzi yaamai vake uya kuno kusekuru zvikuno kwazvina kumira muhi sekuru vakasvika vakati kwete maona ndiri kuita panapa nyaya nekumira zvakanaka mwanasikana tingafambe rini kubatsira zvikanzi sekuru ndine kuchechi kwandironamata ndinogona kukupai nhamba dzikuchechi kwandironamata vabatsiri vedu mugwashiisa kuti zvakavira sei vachibva vasvikepa but vachisvikepa pakati handikwanisi kudzera ndizvandiri kuona panapa zvinhu zvinonetsa kuti zvikataurika sei but zvandirigona kutaura ndezvekuti nhai mama iwewo mwana iwewo une munhu ungada kupa mari zvikanzi ndada kupa mari mama unayo here zvikanzi ndinayo zvikanzi mama mwana aida kukupai mari uyu mari yake anayo asi kana zvadaiso zvichafamba sei amai vakapupura vega kuti sorry inini pachangu ndaitofungidzira kuti mari yanga achida kundipa kana weya akabata mudziyo weTV nekudzira kunoita TV inini achandipa chi kureva kuti amai vakavhura zvikanzi saka kana zvadaiso zvichaita sei zvikanzi ndichagara pana pakusvika apora ende ndichandiroza ndechiti anopora musamwirisa kuchipatara asi mwana ngaende kuchipatara ende vese vachapora hanzvadzi yaamai ava vanove ndiwo sekuru mukoma KB zvavakaita ipapo munhu akatsamwa zvokuda kurwisa sisi vake asi zvaakaita ndezvekuti mwana ndewenyu handiti chisarai nemwana wenyu shoko randoda kukudzai ndire kuti sisi kumba kwangu musasvika yes achibva buda kaenda musasvika kumba kwangu wangu mwana ndewenyu asi kuita kwakadai seweyu kunotiratidza chii ini ndiri hanzvadzi yenyu wedu mwana wenyu kunyange isusu achararama nesu sei kana muchiita zvinhu zvakadai sepa mwana wenyu saka ndakuudzai inini kuti mwana wenyu kundishevedza kwaita kuziva kuti ndiri sekuru but ndinonyarira kupi kana murimi muri kuita zvakadai sokumwana wenyu muri hanzvadzi yangu kureva kuti ndini zvakare mwana wenyu akanditarisa inini anenge achingoti ndo zvavari vanhu vacho yet asisi zvatiri saka imimi saraini mwana wenyu but kumba kwangu musasvika ndikubva aenda saka kutaura kune kwatinoita mukoma KB amai vari kugara pamba nemwanasikana uyu ndakaita rombo rakanaka kutaura nomwe mwana akashega akadanirwa kuti azogara pamba apa achibatsira vanhu vamabasa right nekuti mwana masiso ari kurwadza asinyazoona amai vakakuwara gumbo ndokutsvagira mumwe munhu vari kugara naye ipapo ndobvataura naye nezuro mukoma KB ari kuti amai vandiri kugara navo pamba vanogona kungofa nestress vachirwara kudaro amai ava kunyange ndakashedzwa pambapa vari kuti iwo handiwanzofarira kubikirwa ndichiri kunzwa ndovanobika ndivanoita zvese vachinopa zvakare chikafu mwana wavo ari kuziva kuti ndikuwane zvandakaita izvi ndaamai ndivo zvakare vari kumubikira chimupa chikafu ari kuti ndichirambe chikafu ichi azviite pfungwa dzavo handisi kuziva padziri kuti dzakamira sei kana vakambondikuta sezvizvi ndova vari kundibikira zvakare vari kuti ndikurarama nekuda kwamari handina zvokuita zuva nezuva kwanzizvo kana vakudya vanotanga vachema then vozodya muzukuru akakuvara maziso mushure mekuputika kweTV ari kupi izvozvo muzukuru anga ari kuchipatara abva kupachipatara akabva aendeswa kumubatsiri uyoyo kunonamata mai akabviswa pamba ivo mai ndo vari pamba naamai vavo vari kugara varipo tu nemusikana wavakatsvaga asi musikana ari kuti zuva anochema kuti mvura yandinomwa inobva maoko mavo chikafu chavari kuita chinobva maoko mavo kurwara kwanzi kuita kwakabva mavari ndinorarama sei imariko yanga ichizofanirwa kupiwa amai ava yavanga akumbira kumwana wavo 80 US anoti iye akanga atogadzira mari inogona kuti $100 kuti pabi vanozogona kutora kuti shuga nechi pamusoro nekuti yavakataura kuti mari yevanhu yavainayo $80 asi ndakanga ndavagadzirira 100 ndichiti 20 vatsvage ushuga yokunodya semubereki wangu murewa beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond
deep down, beyond, deep down. Yeah, Varoya vada piro kupa iwe. Hey, 0713-938-538 0713-938-538. Hanzvadzi yamai sekuru vakatosiya vaudza kanzvadzi yavo kuti rega kufika kunyumba kwangu, rega kusvika kumba kwangu. Inzwe baba pati kwangu dzinatapiwa anonzi niko Taps Mwendere. Yes. Mucheka. 7 minutes to 11 ndio pafika nthawe pale manje. Regai tinzwa kuti dare rinoti kudini ne icho chiri kubva kwa Murewa. Zvakaoma chokwadi. Chekwa Murewa icho mwana uyo ngasa achika kudya chikafu chari kupiwa namai vake ndokusunungurwa kwacho kwari kuitwa ikoko ndinonzi tambudzai chinyanga panyamukoho chitange. Baba Isabel hanzi mwana sikana ngarege kudya chikafu chari kupiwa namai vake ndokusunungurwa kwari kuitwa ikoko. Ya zvakaoma. Murewa mahwani amai avo vane huroyi hunonyadzisa ndinonzi Niko Jokonya kwa Musiwa. 0713-938-538 0713-938-538. Kanyemba avo amai havazive kwekushandisira huroyi hwavo. Vangarwadziwe nemwana wavo here kuti atenga TV apa iye anga asina kuramba kuwapa mari. Ukaona une mubereki akadai anorwadziwa nemwana wake, ziva kuti upenyu hwako huri muhari yake, hakuna kwaunoenda. Iye mwana ngachingovapa kamari yavaida kavaende ozosara ofamba abatsirwe zvakasimba. Iyo imheni yakaroveswa TV. Amai avo vanofamba nezvombo zvavo zvebasa. Mutsamake Nosa Tinashe Gotora Nobeti Chabeta Prominent Mandombo Rebecca Foster Tinei Makomucha Johnny Yekese King Mambose Brighton Mawire Tendai Mawire TV putike brand new TV. Uyo mukomana angashedzwa kuti azokonekta TV angasatadzoka pale kaputike. Angasatadzoka apane saka chakabairiro. Yange chiri mubhokisi reka yange yabviswa. Yange yatobviswa mubhokisi yatogadzikirwa peda kuti izokonektiwa ndireka. Akati aiwa pane zvandofana kushandisa zvisipo panapa. Chirega ndinotora. Apana chakakonektiwa. Kuti vo. Kanyemba amai awo muroyi mukuru ndinonzi Givi pachitungwiza paziko apo ta. Baba Isabel pfaidza ichimwe. Icho kwadi mukoma KP pa ziko ndo panana Susan Banda kana my prayer vakabda chimuti wamukaseko paka lowa gweru chiri kuti kudini. Mukoma KB variko vane mamwe masimba vanoshanda navo nekuti vari kushanda. Nyaya ndiri kutaura pana pamhuri yeZimbabwe ndeyekuti pane murume businessman ari mugweru anoti gore rega anounganidza vanhu kaviri. Anogona kuti muna December after 6 months akati muna January after 6 months anounganidza vanhu. Saka anounganidza vanhu kangani kaviri pagore. But pose panounganidza vanhu achibva ikoko unonzwa kuti ane imwe shop kana kuti akatenga motokari. Chakazoitika ndechekuti kana achiunganidza vanhu anomeka sure kuti vanhu vese mufamily make hapana imba isina munhu wana auya. Kana muchida kuuya mese hwe zvenyu asi haadi kuti paite imba inoshayikwa munhu wane auya. Ende anobvunza family vese kuti muri kuuya here zvakamira sei. Anopa chetsidzo chokuti kana muchiziva kuti pana asiri kuuya baba chisarudzai munhu wani ndinokutumirai mari kana kuti vanhu vaviri ndiye anotumira mari dzekuti vanhu vaite sei vauye. So pane wani mukomana akazoroora aroora kudaro ndokubva anzi kwakaroora kuya naiwe shamwari wangu wakaroora kufamily kwedu uri mukwasha. Munhu akamuprofita kana kuti kumuudza dare iri muprofita kana kuti ng'anga akati ndiri kuona kuti hongu waroora hama yedu but hausi kuzobofa kaita mwana iwe nemhaka yei ndiri kuona pane munhu anounganidza vanhu kaviri pagore. Munhu iyeye pese pakaita ungano yevanhu hauna paukambokuta kuenda. Family yenyu yese makakangwa makaneta hapana anosimudza musoro makatopera kudhara makapera asi iwewe ndiri kuona imwe motokari yakatotengwa manje patori nezita rako ndio wakatokonzera kuti itengwe. Ende haudi kunzi washota. Ende pese pano kunzwa mari vanondotumira shoko kwa bereki vako kuti uya iko zvinozvi waroora ka
yatova imba yako zvakare uchatumirwa yako mari yekuti huya asi pokutanga apa mari yatumirwa kuna mudhara wako but mudhara wako ukavabvunza vaitonzi kunyange zvadii mungatsvaga mwana uya but iyi mari iyi ndiyaJoe ngauye Bhozaza ngarege kusota ngauye kanyemba zvadaro babati mukomana achibva ati ina ndichazizokuita nokuti munhu handiprofita kana kuti handitira dare iri ndanatezvara kwandikaroora so ndiri kunzi tikakupa izvi pachabuda zvakawanda tikusunungure nokuti waukugara nemwana wedu but hapana chinobuda apa mese muri madzimai ndoita se achibva ati ndinogona kutotanga kutodyiswa pano kuti ndizoramba ndakungwisa musoro pasi semukwasha pamwe ndizvo ndifungira but woneka zvavari kutaura zvese ndozvinoitika kumba kwedu iwa hakuzivi ndokubva ambofunga ndokubva audza mumwe mukomana zvikanzi kwandakafamba ndakambozviudzwawo but handina simba nazvo ndokuudza mwe kusvika vaita 5 vari kuudzwa chii zvimwe chete toita sei zvikanzi aiwa but isusu taudza iwewe ndiwo wedu zvikanzi vakomana patiri kuenda kunoungana izvezvi handitadaniwa futi patiri kunoungana ngatiudze madzara edu kuti pane zvatambofunga kufamba pane zviri kuitika vafana chiri mutambo wangu kutaura besera kana kuti madimikira vachimbokanda bembera zvaipinda munzeve mabhizinesimeni nokuti ndiyangani mari right rasvika kudaro pakazokandwa shoko kuti vamwe vakodzera vakuti pane zviri kutaura vana vari kuti zvinhu zvida zvisi kufamba saka vari kufunga kuti pane zviri kuitika vari kukumbira kuti tingafambe here sefamily so kana businessmen no problem mufamily kana mune anowana anofanira kubatsira inini handikwanisi kufamba nemi nomunhu webasa ndiri mabhizinesi chandinogona kukutsvagirai mari muchiita sei muchifamba ndokubva hanzi cash mukoma KB kona pachibuda mari kana tisingakanganisi 6,000 US achazoti 4,000 US svikanzizvo munofanira kufamba kusvikira manzwa kuti zvamaona kakawanda ndezvipi tobatsirika sei ndokupiwa mari ndokutaka kufamba vamwe vaiuya vachiti alright pane nyoka dziri panapa alright ndikudzoka ubvarwa pasi vabatsiri vachienda makawanda chingudza zvakawanda vachienda makawanda kusvikira mari yesati yapera vaona kuti vafambisa zvikanzizvo nei mukomana wokutanga kuudza vamwe uyoyo wokuprofita kana kuti wokuudzwa chikaranga kwaakaroora achibva ati but inini ndine vamwe andinoziva zvikanzi ndibana usanonokewe chatiri kuda chene chekuti dai mauya muchidudza kuti mari yapera ndikupei mari yekuenda kumwe plus musenyeye mune mugweru chete kuna naharare kuna namasvingo kuna bait bridge fambai ndoda kunzwa kuti masvika hatidi vanhu vanotambudzika mufamily chiripo takapiwa mari dzacho inini changu kufamba ndichitsvaga mari baba Isabel tiri kutarisa pano kuti kana mhuri iyi yakapiwa 6,000 right neofficial rate yatinayo izvozvi tiri kutaura nezvekuma 81,000 right ndiyo mari ini ndaishevedza iri kuma US dollars zvadaro baba bati mukomana achibva ati zvikanzi yes uye zvikanzi no mudare rangu zvikanzi aiwa dare rangu inini kana kuti muimba yangu yandinoprofitira kuti yandiyotira matari handizi kuda mari yamakapiwa ndiri kuona pane mari yamakapiwa yamuri kufamba nayo mari iyoyo handisi kuida ane mari iyoyo kana kuti kana makabatisana mari iyoyo ngaisari kunze isapinde mudare mangu kana kuri kuti ndiyo mari yamuinayo chete kana pane ane dola zvake raanongoti ndirake kana kuti endai kunze mungokumbira kuti titumireiwo dola risiri nemari yamakapiwa ndora andiri kuda ndingatoite mahara pane kushandisa mari yamakapiwa iyi mari yamakapiwa handisi kuida apo businessman uyu anga aripo here aiwa pakataurezwa vachiri vana vari kufamba vega businessman hapo anga achidi vari vega vanavo ndokubva vapinda zvikanzi no right yeti mukoma KB dare rese paraifa nderekuti vakomana pavaisvika anga muprofita akati dare rangu imari yakati vakangobvisa mari chete vakuna businessman apaisina zvese bhaneji kumaziso hapana chichabuda vavharwa vakwidibirwa mucheka zvadaro vati zvikanzi ndakuchida kuti tiuye kumba kwenyu ndepapi pamungaungana zvikanzi obvious uyaika pane pakatore businessman kuti angaende kumba kwabhosho uyai kumba kwangu ndopakatipa mari baba ndo zviripo zvikanzi uyai ndokubva vaenda ipo pamba apa zvakare pakatozobuda mwanakomana achitaura mashoko ekuti pamba ipapa pane kurwara kwakaitiwa baba vasipo vaenda kunze kwenyika vakaita zvemusingazozi kusheedza munhu iye kwayakangosvika muimba inochengetera mangwenjere kana kuti simbi dzemotokari kwayakati ibi
boda kuti uraisa hatine mari yenyu tachi kutawa kutiza barua pasi hazvina kutaurwa nekuti baba apa kapashedzwa mubatsiri vasivasingasive waipamba apa pane mwanakomana anorwara nenjere ari pamba apa atori nemakore ende mwanakomana uyu paakarwara nenjere vaisagara pavari kugara iko zvimwezo mukomeke bipa mavaitara pane imbaka hatisi kutaura imba kuti ana bhozho kana maita wakambamatika tinotaura dzimba dzevanhu vane mazita right ground rese kunyange kukanenyi wakaita sei hapana chinokanganisi uchipinda muyadhi unogara watoonekwa kuti pane vari kupinda zvichirungu zviriko munozviziva magedhi anovhurwa neremote katya munogona kupa zewa uri mugwero zvadaro vavapati ndobvasvika mubatsiri uyo zvikanzi nabusinessman mubatsirikawo hatini munhu anoshanda pane nzara mamupa chikafu here ngapiwo chikafu saka nebatsiri no andisuda chikafu zvikanzi right mambubvunzeni kuti mabasa rake achada chii zvikanzi muri kutera zvakafanana nemari kana mari yari kuda garai mamba mari yake saka nebatsiri no hapana mari yandiri kuda apa uyu ndokwana tezvara yomukomana uyu abva ataura kuti izvo kwatiri kuenda ndingori mubatsiri handina ukama hwandinaonewo kuti iwe uri mukwasho kumba kwenyu ndingori mubatsiri ndokubva vaenda paipai aenda mukoma KB ndokubva afamba achienda kuimba imwe ngwenjere iyai mubatsiri ndobva tero ane wanofamba naye makombika ndio wanofamba nawo vachibva ikoko vanhu vakasara vakagara mubatsiro wanofamba naye akanga achimhanya kambande angari pamberi akazotera kumashure ndiye mubatsiri ndobva agara pasi akazunza musoro but hapana nezvaakataura ndobva ati kuvanhu handiri kukudzai nhema panapa pane nyoka iri panapa nyoka iri panapa ihombe but imbwa inofamba neimwe imbwa kana mapurisa vakada kusunga vaziva kuti tsotsi rinonetsa vanogona kuritsvagira kana munhu wechikadzi akanaka urikandira trap zvinowirirana nechimwe chinhu ndo zvinodiwa chinhu chiri mumba womunyoka uyezve pane motokari ine nyoka asi kuti achitaura manje kuti motokari iri panapa asvika kuti anozonzi ari kunanga muridzi wechi wemotokari zvikanzi pane motokari yandiri kuona ine nyoka asi handizivi kuti iri kupi asi umu mune nyoka umu gudyu lake taiona nokuti vanhu vepanapa mundara wepanapa mune lake maitozorumwa ari kutoudza muridzi wechi wepamba nokuti akangoti mune nyoka umu anotisaka munoona kuti ndeyani ndeyangu angane uchenjeri saka zvotakuita panapa ndokudzokera zvakare pakudzokera akadzokera ariye mubatsiri chete umwe wemunhu akatyawo zvokuti kwakanzi veukama zvakare panoda kuenda kwere vanhu vakaita sei vanhu vakabva vatya mukoma KB zvikanzi no problem toita sei panapa kwai ndobva ngoti ndipei mvura yangu ndimbomwa ndobva amwa mvura ndobva arara akarara kudaro ngoma KB ndikutanga kuti asingari kushinyira ndikutanga kubudisa rurimi iye mubatsiriwo kutanga kufamba senyuka kudayo akananga kupi kuimba iya munhu wese manje akungoti but zuva iroro munhu wakauya naye akati ndinofamba naye semubatsiri andise ndambona achita izvi zvakaita kuti ari kufamba naye zvakare avhunduke kuti chichakuita asi zvaitika kuye kwezvezve ndizvakonzeresa mumwe wangu adaizwe anga kutosvika mufamba ndikutanga kufamba achienda but paaita izvi aitaura achishinyira but aitokwanisa kutaura zvokutaura nemunhu wauya naye kuzobatsira ndikutanga kufamba time yakatanga kufamba aita kafamba omira kuti sika ari kushinyira achibudisa rurimi pasina maminutes nyoka yatanga kubuda kupi kumboko inonzi nyoka kwatanga kushinyira zvakare kubva muimba yengwenje iyayo mukadzi wepa achibvatara akati exact tozviziva izvi tinozviziva izvi murume kutanga kuti kumukadzi wake unozviziva asi nyoka indiyako ndouraya munhu pano ndakaona munhu ane nyoka kuchata kubvisa mari utsweni nyoka panapa zvikanzi no arisi kuda izvozvo ngatite kuti chikara chite sei chibve ndokufamba kufamba kwaita munhu wembijana yakazenge yakufamba nepesi yakawanda kudarika iri kufamba nemunhu uno saka yaibuda uko yabuda kudaro zvikanzi nemubatsiri weyo akutaura but achifamba kudaro ndokusheedza munhu wake zvikanzi tora choko enda unonyora padhoo pabuda nenyoka ndobva angonoisa line
zvikanzi no problem apasina chinhu aidzokere ngatidzokerei ndobva adzokera ndobva ambogara zvakare zvikanzi ndipe mvura yangu ndimwe ndokumwa ndokurara zvakare ndokutanga kuda chii takarurimi ndokutanga kufamba achienda kumota mota iyi nyoka payakabuda mumba muya mubatsiri akaudza mubatsiri wanofamba naye kuti enda unodhirowa baba nyoka yanga iri pai nyoka yanga yatobuda yatori paruvanzi paground repamba yakamira munhu ari kubva kune vanhu nyoka iri kubuda muchigaraji chine mangwenjere emota zvikanzi kunyora kwawaita ikoko hakuna kwaichadzokera aidarike choko yavanyora iyi laini iri aichaindi ikoko ndokutanga kuenda kumota zvikanzi vhurai mota iyo madhozi ndobva yavhurwa mota ndokutanga kushinyira mukoma kepi ndokutanga zvakare kufamba achienda kupi achienda kumota mumota kutanga kushinyira nyoka kutanga kubuda mukoma kepi but yakabuda mugaraji remangwenjengwenjere yaive hombe kudarika yayo mota asi ndedzerudzi rumwe chete tingati irudzi rwupi rwenyoka nyoka dze dzinoti kana dzikatsamwa dzinosumudza musoro kudaiwo right dzinotipa huro panapa pandasenge panoita gwati cobra ndonyoka dzakabuda but ma 2 meters zvichidarika but kukura sokuti dzimwe nyoka idiki nyinga yehombe yakabuda muchigwenjerengwenjeromo yaita sekunonzi inyoka yerudzi rweshatu ndokutanga kufamba ngoma ichibva bado zvikanzi enda unonyora unodhirowa line wakatenderedza mota haifaniri kudzoka ipapo ndobva zvikanzi zvandiri kutaura panapa ndiri kutaura ndichitenini zviri panapa nyoka idzi hadzisize panapa idzi nyoka kune kwadzakauya dzichitotumirwa pano uyezve baba imimi munofamba nemotokari manga makatonzi imimi gore ramangwana hamuite mumwe mutambo wamunoita zvakare semitambo iyayi musati mafa nekuda kwenyoka idzi mubatsiri zvikanzi udina baba zvikanzi right mumota menyu imimi mune munhu akatonyora mazita efemiri yese ndokubvaisa mubhegi menyu bhegi renyu ramunofamba naro imimi rinogara mumotokari munotendera kuti umwe mwana kana kunoritora riuye saka ndinokwanisa kunoritora inini baba ndokuenda mota ndokundogara mota kwakuindogara mota pasiti remota ka flat kukotsera vari pasiti remota kwaite motokari iri kure ka vanhu vakagara senge panapa 10 meters kubva pane vanhu kuenda pamota vari kungoona munhu akagara mota kunosvika munhu akakotsera akuti flat hope zvikanzi no problem anokwanisa kubata chibhegi ichi mwana anorwara wababa ari pano here kandikwana zvikanzi ari pano zvikanzi ngaende kunobata bhegi but ndoda kuti muone zvinoitika kana mwana uyu abata bhegi iri regai ndikubatei muromo vasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors vari kuti ndipo pamusha pamunokohwa mari Premier Tobacco Auction Floors ndoendesa kupingo varimiko tengesa nerimoko gorerese mangaite zvakanaka ripo ndiye chete anofanira kunotora kabhegi ranga riri mumotikari mababa chii chakaitika ichokwadi muri yezima mukomana achibva afamba amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde jekesa musutu yekumagunde akanaka kunopinda mumota ndobva asvika so mwana uyu aita senge munhu asina kukwana akuda apinde mumota akatonetsa vakutotenderera mota achiita sei zvikanzi aiwa pinda mumota panozoda kutorwa mwana uyoyo ndobva rinongedzera kunzi tora icho andiri so vanhu vaichikosanasana veukama vakatora chitotanda chichiratidza kuti izvo zvirapo izvo ndokunosvika kunotora bhegi riyara atora bhegi riya zvikanzi risei ribatisei baba ndobva wabatiswa vari kororoka vabatiswa baba zvikanzi vamutsei ndobva wamutswa baba zvikanzi sorry kuti wabatwa nehope nai zvikanzi fambe vari kuona kabata bhegi zvikanzi bhegi uyana ripano zvikanzi bhegi iri ndiro takatatiendai kunotora so vakangomuka zvakare vakaribata sechinhu chavangaenda sei kunotora pfungwa dzavo dzakaitira sekunonzi ndo varitora ndobva varibata ndobva varara vakaribata but nguva yakabatiswa mwana bhegi achinopa baba vake achingopedza kurisa maoko baba vake mwana chipitanga kuti naimi tiri kupi kupana pano wakaungana chichaitika pengenu mwana akuona so mwana uyu akabva taka kuna vision yekwavaimbogara nekuti pavari apa hapasi pavaimbogara akataka kutorwara vari pane mwambo apa panga pane dzimwe dzimba dzikuimbegera apa kupana padzimba ndidzani pengenu zvikanzi right vekukama ndipe bhegi vakukama vachika bhegi ino ndobva radiro zvakarira zvikanzi dirai mvura ndobva ravhurwa bhegi mukoma kebi
bhegi ranga rine zvifundo. Kana taura zvifundo kwedi kugogwe tinotaura zvinhu zvinosungwa, right, zvichisungwa kudai soko zvakabhedhenurwa. Chimwe chifundo changa chine mazita evanhu vakafa chete. amai Chimwe chifundo changa chine mazita evana vasati varoora. Chimwe changa chine vapenyu. Kwozoita chimwe manje changa chakasungirirwa varoora chete, but varoora vaka nemafirst name avo. Pakati pevaroora ipo pane mumwe muroora 1 ka ari kurwara mukoma KB, mukamutarisa muviri wake unorwadza. Zvikanzi ndozvonati baba mota nyoka ikaona mota muka ndima ida kuurawa. Zvinhu zvakaiswa mumota menyu zviite sei? Hazviite izvi. so mubatsiri aita kunge ari kubatsira baba ava nerweseri. Family yese ari kuibatsira, asi munhu angada kunyanya kuurawa sereke ndimi baba, nekuti panapa ndo pane zvinhu pane zvikara izvi. So nyaya yakada kuzonetsa ndeyekuti bepa rakazoonekwa rine mazita evanhu vakafa chete, veukama vacho varipo apa. Vane vana ava, vane vaning'ina, vane vakoma varipo. Baba ava hapana mwana wavo. Pazvese zviri kuitika mwana wavo ndiye anga achirwara chete. So kubengenuka kwakaita mwana uyu ndokukanganiswa kwakabva kwaitika zvinhu mukoma KB. Vanhu pasina nguva vachiri vakaungana uko, mota bam, moto. Iyo mota iyo moto bam. yanga iri mota yerudzi. Baba ka ndio madhi edu ari kumasanuka. Mota yalutora i-D4D. motikari dziri kupisa idzi. Mota dziri kupisa idzi. Kutori neimwe yanga iri kunze payakatengwa yakangouya ndobva yapakwa, haisati yafamba, yakutosvika pamwe ma4 months yakangopakwa. Munhu wandiri kutaura munhu ane mari dzake. But vapedza kudaro mukoma KB, vanhu mukoma KB vane dambudziko rokuti kana vachikuwadzwa nezvinhu zvavasingazivi vanokuwadzwa. Kana vazoona zuva rokurarama vanoda kudarikidza kuda kukanganisa kubatsirwa kwacho. Vana kwakusumuka, umwe mwana mudhara akagara bhutsu kuna baba vaya vakagara, bhutsu yekumaziso baba vakagara vaya. Mubatsira chibva chivedzera kuti no musadaro. kana maakudaro, nokuti panotaurwa nyaya idzi panonzi ini ndanga ndiripo. Ini ndinoita kuti muungane pano timungari mubatsirana. Polisi paino inotaura nezvedu isusu. Good luck pafamily iyoyo patori nemapurisa anosvika 4. Mapurisa anosvika 4 ipapo pafamily iyoyo ndobva vabata mumwe wavo ndobva vamuendesa pakamba iri padhuze. Zvikanzi tine zvatanga tichiita mufamily, but ane zvaaitawo, saka ngasungweni mhosva dzake. Asi chinhu chandofanira ndechekuti vapedza kudaro vakazadzisa kuti zvisazokanganisa basa ravo kuenda mberi, vamusungisa kudaro ndobva vamutevera zvakare vakatomubhadharira faini. Yes. Asi vengoda kuzama kuratidza kuti zvaiitwa apa pamutemo wedu hazviite, uyezve uchakanganisa isusu tinoshanda nevamwe vanosunga vanhu vanoita zvinhu izvi. Ndobva vadzoka. Sakutaura kuno kwatita mukoma KB, hama dzemukadzi wemurume uyu dzichibva dzashevedzera kuti wedu mwana tiri kutakura tiri kuenda naye, but chaanotakura hapana, anosiya zvese. nokuti pakaiswa mazita evaroora paya mukadzi wacho zita rake ranga ririmo. Vanhu kana kuti lisi yevanhu vakatisiya vakashaya yange nevanhu vangani? Yange nevanhu 11. Yange nevanhu 11. Asi family ine vanhu vakawanda mukoma KB, vakawanda. Kugweri ikoko vatori nemwe nzvimbo ingori family sekuti masabhuku emunzvimbo mavo. Saka izvezvi mudhara aripo zvake, anogara pamba pake, haana kwari kuenda kana kuda kuda sei, ari kugara aripo pamba. But vanhu vari kutoita zvezvo kutoti vemunzvimbo vanotofamba kana kukwira motokari vachiti vachiuya kuzongoona mudhara yepamba vachidzokera. Unza mudhara achiti kudambudziko nderei, ari kutoita senge munhu haasi kuziva zvinhu zvakaita zvakaitika kumashure. Mashopsi ari kufunctiona zvakanaka here. Kubva paitwa zvinhu zvemashopu akavharwa, vamwe vana vanoshanda basa remutemo rehurumende vakashevedzera kuti hatizi kuda vanhu vachatora advantage nekuda kwazvaitika izvi. So mama, vharai mashopu, musi vamuchataka kutarana mundara nababa muchinzwa kuti nhasi vari kuita zvakanaka, vakuziva zvamuri kuita, muvhura zvenye mashopu enyu moita sei, moenderera kumberi. Chatakati chida isusu ndochaitika izvi, zvikara chibva zvapiswa. Nyoka yakabva mumota. Yes. Nenyoka yakabva mumba. Yes. Dzakaitwa sei? Zvese dzakapiswa. Zvese zvakapiswa. Mubatsiri akataura kuti nyoka idzi dzaishanda basa rei. Akatotaura akati hapana munhu ane zvaifanira kuita apa, ende nyoka idzi hapana kumba kweukama kwadzisingazivi. Endeni mukoma pandakandasiya ndepekuti nyoka yaigara mumota, vashoma
munhu aita kakwira mumota imomo achidzika kunyangwa ne mari yaenda kunotenga yeshaya value mari inenge yatosara aive munhu zvakare kufamily anoita zvekumbadzurisa zvezvo zvokuti no kana mawana mari munoti pamari ngomba ndofanira kukupai mari but vese vakapiwa vakazama kuita zvavakaita nemari dzemudhara uyu hapana chakabuda mwana anga achirwara akashandiswa kunotora bhegi akunzwa sei ndebona toveri right mukomake pari izvozvo pari kugara vamwe vachitaura nyaya idzi ndeumwe aripo ipapo akura sei mwana uyu 23 years izvozvo but anenge andasenge munhu munyowani anotombosvika panguva yekubvunza kuti are you sure kuti inini ndiri wemufamily munomu mune chokwadi kuti ndiri mwana wemufamily inoyi mai vake ndonomugaraisa pasi no mwana utori mwana wangu ndini mai vako and baba ava vane mhuri yakakura sei baba vana 6 pa 6 panga paine 2 1 achiri kuenda kuchikoro ne 1 uyu akura but nenyaya yekurwara aigara pamba vamwe 4 pamwe 4 kune 2 vakaroora ne 2 vakaroorwa zvakaoma lowa gwero 0713 938 538 0713 938 ndiri kuona baba kwaramba kubvaka kuHealth Solutions vapindira mustudio vakagukuchira ka right ukababa Isabel mukana wekutsudzura zuva rimwe chete haro pawiki rega nekuti vari kubudaka mustudio nyaya zhinji dzisati dzapera please ndokumbira ukandinonzi Munyaradzi Chibaya pagwanda ndokumbira ukamundikwasira ukamuri yese kwachibaya vaera mara from Buhera ndatenda hangu ndinotenda mukoma wangu ndiani Munyaradzi Chibaya vari kugwanda gwanda iri kubata chishuwo chedu chekuti baba Isabel wane mukana wekuti vatsudzure asi ndinokumbira zvakare uregero ndakamirira National FM kuti maizviziva here kuti iwo baba Isabel kuti vakwanise kufamba kuuya kwamuri kwamunenge muri muchivapa nyaya kwazoona nyaya dzinenge dzaitika ifuel inenge yashanda kubudikidza pamari dzatinenge tatengesa kubudikidza nechirongwa chino saka icho chirongwa mukutengesa kwatinenge tichiita ndio panobudawo sarara yababa Isabel ndio panobudawo kafuel yababa Isabel nemari dzematogetsi ababa Isabel neairtime yababa Isabel kuti vakufonerei kwamunenge muri ikoko kuitira kuti programu ifambe zvakanaka saka tinoita kuti chirongwa chifambe uye tikwanise kuona mari dzekubhadhira marensi uye kuti baba Isabel vakwanise kufamba zvakare asi tichaedza kuti dai zvaibvira tongoona tiwedzerwe mazuva kubva musi weMonday kunobata kaSunday every day tichiuya tichitsudzura kuitira kuti tiwane mukana wekuti baba Isabel vapfapfaidze nyaya dzakawanda 3 minutes to 12 ndopafika nthawi pari manje ndiri kuona mamessages ari kuya zvikanzi lowa gweru yapedza masports uyo mubatsiri uyo ane uchenjeri baba Isabel pane vari kutsvaga zvakareka dzekunyanga mucheka pamutseteka nedzekubhinga dziya dai waro makwanisa kakubatsira vatereri kubudikidza ka nenhamba dzevabatsiri dzodzo ichokwadi muri yeZimbabwe gweru inoti 0781 150 770 0781 150 0781 150 770 0781 150 770 ndiyo yechiko ndiye mcheke imwecho ni 0712 910 770 0712 910 770 yepanyanga muri yeZimbabwe richidza kuti mucheka inoti iyo 0780 258 564 0780 258 564 waimwe yacho inoti 0714 232201 0714232201 yepubhinga muri yeZimbabwe inoti iyo yakashevedzerwa pamwechete kusanganisira gore riya mukoma KB rekuti vanhu vakanga vakukuma vakuita sekunonzi mombe dzakuita sei dzakufamba muvanhu inoti 0713 0713 072 258 0713 072 358 ndinoimba kuti ndidzo namba zacho tinotenda baba Isabel right iwo vanenge vachida kukubatai kuti vakupei kanyaya namba dzanyu dzinoti kudini ichokwadi muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 na yaida kutera panapa mukoma KB ndiri kuti kutera nyaya ndakandasiya nzvimbo iri muguta reHarare inonzi Budiriro 2 mukoma KB atizivi kuti vanoita nezvemvura kuBudiriro 2 vari kuziva kuti kuchiri nevanhu kubva muna August hakuna kana drop zvaro August mukasangana nevanhu kuBudiriro 2 vanhu vari kutambura mukoma KB unofanira kumba kwakuntori nemunhu asingaende kubasa anongomirira kutsvaga mvura Budiriro 2 haisi kufamba nemvura
mukoma KB kana dai maikwanisa kutsvaga munhu anje ane zvemvura kubudiriro 2 kana andifungi kuti ofisi iyoyo ine vanhu aitori na vanhu kana ine vanhu avachasina kana mabhuku acho avachatozivi kuti kubudiriro kunofanira kuendeswa mvura hakuna mvura zvachose kana drop kubva muna August saka vanhu ivo vari kurarama nei pakaipa kubva August mukoma KB budiriro 2 haina mvura. Regai titsvage kuti ndeipi hofisi yehurumende inofanirwa kakuona nezvenyaya iyi. Baba Isabel, tinoziva kuti pane madhamu ari kucherwa nehurumende kuti akwanise kusupply mvura kuchitungwiza pamwechete neHarare, asi pane chirongwa chakaiswa chokuti pafano kucherwa kazvibhorani zvokuti vanhu vakwanise kuwana mvura. Kwakamira sekubudiriro vanhu vari kutambura mukoma KB pamusoro paizvozvo kana even kune urongwa unenge uchiitika ndirika nzvimbo yebudiriro 2 masaji ayo ese kune dzimwe nzvimbo dziri kubuda mvura ivo vakadaro voga havana mvura. Kana kuri kuti pane zvakaitika vanhu vanouya kuvanhu vachivaudza kuti zvakamira zvakadai sita kugadzira izvi hakuna zite kana mutupo wokunzi kune chinhu chiri kugadzira chisiko chiri kubudiriro 2 imvura. Okay, regai tinzwe kuti tingawane here mhinduro kubudikidza kane dambudziko riri kusangana nevanhu kubudiriro 2. Hazvinochemedza mukoma KB makadarika neko imwe mpachanja munogona kunyimwa mvura yekudira motokari nokuti kwavanoiona vanotambura kuchiri vanoti ava business yekuti famba chitengesa mvura but next location ichimwa mvura iri kubva kukanzuru. Pakaipa. Namba dzenyu zvekare. Ichokwadi muti weZimbabwe. Namba dzangu dzekufona dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Ndapota musabhipa sapita Zulu Rigiti maita basa Baba Isabel. Ndezvipi zvirongwa zvakatangwa nehurumende pakauya independence mugore ra1980? Izvi ndo zvatapiwa kana Comrade Kerry Oni Bure kubva paChitepo School of Ideology vachiticha national history. Apo pakawanikwa independence mu1980 zvirongwa zvanga zvakanangana nekuvaka nyika yedu yeZimbabwe iyo yanga yaparadzwa nehondo. Kunhau yedzidzo kwakaitwa chirongwa chekudzidza pachena kuprimary uye zvekare nekuvakwa kwezvikoro kubva maprimary, masekondari nemauniversities. Kunyaya yeutano vanhu vakatanga kurapwa mahara uye zvekare zvipatara zvakatanga kuvakwa zvichiwedzerwa. Kunyaya dzechikafu hurumende yakaita chirongwa chinonzi chesubsidization iyo chaiita kuti izvo hurumende yaibhadhara mari kuzvikafu zvinodyiwa nevanhu veZimbabwe zvinozoita kuti vanhu veZimbabwe vatenge chikafu ichocho chakachipa. Zvekare pakatanga kuwaniswa vanhu dzimba dzekugara mumatauni. Vanasikana vakawanawo zvekare mikana yekuenda kuzvikoro zvakaenzana nevanakomana. Kwakabiswa mitemo yose yosarura ganda. Zvekare upfumi hwakatanga kuiswa muvana vevatema kuburikidza nemaprojects nemishandira pamwe. Kuvandudzwa kweupenyu mukati maruva chirongwa icho chakatangwa. Vanhu vakatanga kudzidziswa kurima kunopa gohwo rakawanda. Kwakaitwa zvekare chirongwa chekuregererana kana vana veZimbabwe vachinge vatadzirana. Chirongwa chemasettlements chakatangwa zvekare chainzi cho chirongwa cheminda mirefu. Migwagwa ikatanga kugadzirwa. Mitemo yekuchengetedza vashandi ikaiswa ichiongorora kuti nekuchengetedza vashandi vanotambira mari shoma. Sandini Comrade Burekero ndinobva kuChitepo School of Ideology ndodzidza national history. Tinotenda kuna Comrade Kerry Oni Bure kubva kuChitepo School of Ideology vachiticha national history. Ndo zvakaitwa nehurumende apo nyika yakawana karusununguko mugore ra1980 Unity, Peace and Development towards Vision 2030.